Kings chapter 1. Second Kings chapter 1. Madzimambo echipiri kubva chapter ya 1. Chipo Rebecca Chakoreka, may the good Lord bless you. Pakadiko pa South Africa, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Thank you so much for tuning in. Tinema decisions atinoita muupenyu. Whether mudambudziko matapinda, whether business atida kuita, tinomeka ma decisions. Tino decide tine zvatinofunga uye kuronga kuti toita sezvizvi. But uchaona kuti pane imwe nguva ma decisions iwayo atinoita outside God, zvisina Mwari mukati. For example, munhu unoda kustarta chinhu, a business, oronga zvinhu zvake, apedza kuronga zvinhu zvake, business rakukundikana kuflowa, he begins to pray concerning that business. So panyaya yekutanga ndepekuti your decision at first ngaive ina Mwari. Mwari pazvose, Mwari pakutanga. In the beginning, God. Why? Kureva kuti kana wina Mwari mukuronga kwako, kana wina Mwari mukuita kwako, azvizoita sekunge Mwari vari kupindira mu situation, but unenge wina Mwari mu situation yacho. For example, maybe I'll give you this example. Munhu anonzi ari kupindira is an outsider pachinhu chiri kuitika, but munhu akava part yezviri kuitika, pakaraizika a challenge, haaite seari kupindira, but anofila kuti he must do something because he is part of the thing or part of the program. Ikafanana nenyaya yakaitika pabhuku yaJohn chapter 2 kuti waini yakapera pamuchato, but changa chagonekwa nemunhu aichatawo ndechekuziva vanhu vekukoka. Jesus was invited at that wedding. Zvoreva kuti pavakaenda kuna Jesu, havasi kutsvaka Jesu kuti auye pamuchato, but vari kutaura naJesu ari pamuchato already. Kureva kuti yanga yava burden watova mutoro waJesu to do something pawedding iyoyo, nekuda kwekuti he was invited as a guest, akaremekedzwa, akakokwawo kuti ave pamuchato wacho. Kureva kuti Jesu haana kukokerwa kunzi waini yapera, but akaudzwa nhau yewine pamuchato waari involved, waakokwa, waari part and parcel of the program. Mai mukena muguti, a good evening to you. You are welcome pakadiko pa New York. May the good Lord bless you. I hope I find you well. So 2 Kings chapter 1, and I'll read 2 Kings chapter 1. Then Moab rebelled against Israel after the death of Ahab. And Ahaziah fell down through the lattice in his upper chamber that was in Samaria, and was sick. And he sent messengers and said unto them, Go, inquire of Beelzebub, the god of Ekron, whether I shall recover of this disease. But the angel of the Lord said to Elijah the Tishbite, Arise, go up to meet the messengers of the king of Samaria, and say unto them, Is it not because there is not a God in Israel, that you may go and inquire of Beelzebub, the god of Ekron? Now therefore, thus says the Lord, Thou shalt not recover down from the bed on which thou art go up, but shall surely die. And Elijah departed. And then the messengers turned back unto him, and he said to them, Why are you now back? And they said to him, There came a man to meet us, and said to us, Go again unto the king that sent you, and say unto him, Thus saith the Lord, Is it not because there is no God in Israel that you sendest to inquire of Beelzebub, the god of Ekron? Therefore thou shalt not come down from thy bed on which thou art gone up, but surely die. Father, we thank you, we glorify your name, we give you praise, we give you honor. Shoko lenye rinotitsiura, rinotidzidzisa, rinotigonesa. Bidenyi kudzwe stani iremekedzwe muzita raJesu. Amen.
Tafadzwa Evelyn Mupotsa, you're welcome. Kwakadiko kwa America, may the good Lord bless you over there in the United States. God bless you. Thank you so much for tuning in. So 2 Kings from chapter 1, 2 Kings from chapter 1, 2 Kings from chapter 1 up to verse 7. 2 Kings chapter 1 up to 7. Madzimambo echipiri chapter 1 kusvika pa verse 7. Nyaya ndaverenga pano ndeyamambo akadona achifamba pamusoro pemba yake. Aingotenderera ari pamusoro pemba yake, then he fell down ndokubva akuvara kudaro ndokubva ati kumachinda ake, vanhu vaanogara nawo mupalasi, endaiwo munondinzwira from the idol god, kuchivezwa kuchimwari chainamatwa munzvimbo iyoyo, the god of Ekron. So wakatuma vanhu to inquire from the god of Ekron kuti acharecover here kubva pakudonha kwaaita akakuvara ari pamusoro pemba yake. So varanda vachienda, the messengers, as they were going to inquire from the god of Ekron, Mwari ndokubva vatuma, and the angel of the Lord said unto Elijah, go and meet these people. Ondovaudza kuti ko muri kutsvakirei kuziva pamusoro peurwere hwenyu mambo kubva kune chimwari chevaEkroni? Hakuna here mwari kwaIsraeri. Saka varuma vakabva vaudzwa naElijah kuti mambo uyo haasi kuzorikavha, achafa, nekuda kwekuti ari kuda kuziva kubva kune chimwari, iye achiziva kuti kuna mwari kwaIsraeri. Mai Mashaya Mombe, Joelin Mashaya Mombe, Mai Nokume, the good Lord bless you. Mwari vakuitirei nyasha zvikuru, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. So nyaya ndiri kutaura nezvaimanhira nhasi ndeyamambo unonzi Ahazia. Ahazia kubva panyaya tikazviona chakamuuraya hakusi kuti aigona kusarikavha. Chakamuuraya Ahazia poor decision making. Adonha akuvara ndokubva atuma varanda kuti endai munondinzwira kune chimwari chivezwa, an idol god, ainzi the god of Ekron. Iye Ahazia ndi mambo wekwaIsraeri. Unoziva kuti our God is a jealous God. Uye unoziva kuti mwari une simba, uye mwari unoporesa. But ndokubva ati regai ndimbondonzwa nditume vanhu vanonzwa from the god of Ekron. Neimwe nguva ndakambobata nyaya ndikaiti the battle of the gods, pamusana pekuti chimwari chavari kuda kuti vandobvunzira, the god of Ekron, haasiriye mwari akapindura situation yamambo Ahazia, asi kuti uyu paakameka that poor decision yakadenha denga rikatsamwa, even chimwari chacho cheEkron hachina kugona kumuseva, uye hachina kugona kuwana news dzekuti mambo uyu arwara. Nokuti nzwai, mambo pavakameka decision, a poor decision, yekuti endai munondinzwira kune the god of Ekron, mwari chaivo ndokubva vaona uye ndokubva vanzwa kuti munhu uyu arwara hongu, chirwere ichi ndinogona kuchiporesa, hachina simba, ndiri mwari wamasimba ose, but dambudziko raaita nderekuda kutsvaka umwe mwari, iye achiziva kuti kuna mwari mumwe chete, mwari wokwaIsraeri. So chakauraya mambo Ahazia hakusi kurwara, aitokwanisa kurikavha pachirwere chaanga ainacho pakudonha kwaaita akakuvara, but poor decision making, yekuti wakada kutsvaka ruzivo, wakada kutsvaka help from the wrong source. Muupenyu zvinoitika ufunge kuti munhu wese anoda kurikavha, maybe business rakadonha, maybe zvinhu zvaanobata muupenyu zvisiri kuendeka zvakanaka, munhu wese anoda kurikavha, but pane nyaya ndepekuti chinotanga chauya mukati mepfungwa dzako chii, decision ipi yaunomeka, yaunoita come up with when you are in a challenge. Why? Nokuti kune mamwe ma-decisions anobohwa denga, kune ma-decisions anorwadzisa mwari to an extent yekuti ivo vari mwari vanoporesa. Message yakapiwa Elijah ndeyekuti mambo Ahazia will not recover. Chiri kumutadzisa kurecover chii? Poor decision making. Nokuti ari kuda kutora kuziva kubva kune chimwari cheEkron from the wrong god. So Bible wrote aifamba ari pamusoro pemba yake, then he fell.
Picture iyo yokuti mambo Ahazia aifamba ari pabalcony maybe pamusoro pemba yake ndokudonha akakuwara. Picture yedu nhasi. Nokuti I'm sure we are all aware, we all know kuti sometimes pfungwa tinodzitaura neizwi rekuti upstairs. So he was upstairs ari pamusoro pemba yake ndokubva adonha. Kureva kuti kazhinji munhu anogona kudonha ari nokuda kwemafungiro mukati memusoro make, akava ne poor decision, akava nepfungwa yekuti haachada kunzwa kubva kuna Mwari chaiwo, iye achizoti kuna Mwari woda kutsvaka dzimwe nzira. Chinozokufaita ipapo now, chinokuuraya hakusi kurwara, but chinokuuraya is the jealousy of our God. Nokuti zvanzi sei mada kubvunza kune chimwari cheEkron sekunge kwa Israeli hakuna Mwari. Let me show you a picture. Kana Mwari chaiwo vakaona uye nekunzwa decision nepfungwa dzafungwa naAhazia, zvoreva kuti Ahazia dai wakapinda muprayer akati Mwari ndiwandironyacha padambudziko randiinaro, already Mwari vatanga kumunzwa padecision. Zvoreva kuti madecisions edu they stand as prayers as well. Nokuti kana Mwari vakanzwa decision, vakanzwa kuronga kwa mambo, vakanzwa varanda vachitumwa kuti endai munondibvunzira chimwari cheEkron, icho chimwari chacho chiveza cheEkron hachina kunge charida pfungwa kana kunzwa dambudziko nedecision iri kuitwa namambo Ahazia. Zvoreva kuti Ahazia patime yekungomeka decision kuti endai munondinzwirawo kune chimwari chechive chivezwa chekuno kuEkron, ipapo Mwari vakamunzwa. Mwari vakanzwa kuti mambo uyu ari kuda kutora knowledge, ari kuda kutsvaka ruzivo kuna Mwari asiriye. Zvoreva kuti nyangwe Mwari vari Mwari vanonzwa minamato, ndi Mwari futi vanonzwa mafungiro edu, ndi Mwari vanonzwa madecisions atinoita when we are in situations. Munoziva kuti kune decision inogona kufaita prayer, kune mafungiro anofaita zvinhu zvauri kunyengetera pamusoro pezvazvo. Nokuti pane nguva yekuti munhu wanyengetera pa a certain situation, but achibva muprayer anotaura mazwi ari negative, kuita semunhu apedza kudyara mbeu yake odzoka futi akufukura mbeu yake. Nokuti munhu paanoita prayer concerning a certain issue aita surrender or cast the burdens unto the Lord, but anoita action inoita sekunge is taking back the burden as well. Ndiri kuti kudi pane nguva yekuti munhu wanamata concerning urwere, but apedza kunamata osangana nevanhu vanomubvunza kuti ko murwere wamanoona mukanamatira zviri sei, wonzwa vanhu vachitaura kuti mheno akapona, mamiriro aakaita. Yet vanamata kuna Mwari anoponesa, kuna Mwari anoporesa, but nhamo dambudziko ndeyekuti mafungiro akaprogramwa zviri negative. Saka paanopinda muprayer, chinofaita prayer zvaanofunga nekutaura after praying. I'm sure it takes me to the book of Mark 11. The book of Mark 11, I know teacher about prayer. When you pray, believe so that you will receive. So it is in believing kuti ugone kureceive. So believing now kutenda kuri mu basis re knowledge. Maybe I need to teach on that as well, but I remember touching on that at a certain time. Mark 11 verse 23, I tell you the truth, if anyone says to this mountain, go throw yourself into the sea, does not doubt in his heart, but believes what he says will happen, and it will be done for him. Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you receive, and it will be yours. So praying is one part, believing is another part. So praying, a situation can push you to pray. Mamirire zvino anogona kukutuma pakunyengetera, but chiona ipane nyaya, it is in the believing area panoita kuti ugone kugamuchira the answer. Pray, then believe so that you receive. So the believing part now ine chekuita ne knowledge
ruzivo. The believing part yakagara pakuziva kuti unoziva kuti Mwari vane capacity yakadii, vane rudo rwakadii, pfungwa yavo inofungei pamusoro pedecision yawanamatira. Ndo zvinokupa kubhilivha, kutenda. Kubhilivha nekutenda kuri muplatform ye-knowledge. Praying. A bad situation can push you to pray. A good situation can push you to pray. Praying chinhu chinogona kuitika automatically kuti munhu kana awirwa nedambudziko, you can get into prayer. But the receiving part now, haina ine dambudziko racho. The receiving part ine chekuita ne-believing. Believing ine chekuita ne-level of knowledge in you. Level yeruzivo, kuziva capacity ina Mwari, kuziva rudo rwa Mwari, kuziva the will or the mind of God. Ndo zvinocreata kuti uye ne-mind yekuti I'll receive it because God is so faithful. I'll receive nokuti Mwari vanozvigona. I'll receive nokuti ndo will, ndo rudo rwa Baba. So the receiving iri connected neku-believing. So praying is one subject. But the receiving now, ine chekuita ne believing. And the believing, ine chekuita ne level of knowledge you have concerning the things of God. So, ikoko believing now, ndo kunobatwa. So, Mambo, Ahazia, aifamba pamsoro pemba yake. Then he fell. Hakuna akamudonedza. Aifamba ari pamsoro pemba yake. Ndo kudona kwa kukuwara. Akuwara ndo kuva atuma vanhu kuti endai munondibvunzira chimwari cheku Ekron kuti ndino recover here. Remember, he is a king kwa Israel, but ari kutsvaka umwe Mwari. So decision iyoyo yaakaita Mwari havana kufara nayo. Ndi Mwari wamasimba ose, ndi Mwari vanoziva. Mwari vakatoziva kuti munhu uyu akuwara, anodawo kuporeswa. But decision yake now ndo yaakuita kuti atadze kurecover. Pfungwa yaaita yekuti endai munondibvunzira chimwari cheOkron ndo iri kumutadzisa kurecover. Kwete kuti Mwari wekwaIsraeri avaporese, but Mwari wekwaIsraeri vari kuti waenda mudimension yekuti you cause jealousy kuna Mwari wekwaIsraeri. Nokuti kana waakutsvaka kune umwe Mwari, iko kwaIsraeri kuchinamatwa Mwari mupenyu. Saka chiri kuuraya mambo Ahazia kuva nepfungwa isiriyo, ivo vari mudambudziko. So dzimwe nguva tine matambudziko atinosangana nawo, but matambudziko iwayo anocorrupta mind yedu kusvika palevel yekuti kutenda kwako muna Mwari kunoita kushoma nekuda kwedambudziko riripo, zvokuti unenge wakutsvaka help neimwe means to come out of that situation, but isingafadze Mwari. So muri kuona here kuti Elijah wakatoudzwa kuti go and meet these people, uvaudze kuti mambo uyu haarikavhi. Zvoreva kuti the God of Ekron haana waakatuma to hijack kuti Elijah asasangana nevanhu vatumwa namambo. Kureva kuti the God of Ekron hakuna chakanaka chaaigona kuitira Ahazia, nekuda kwekuti even the God of Ekron akuvara, mambo Ahazia vakuvara, the God of Ekron wacho chiwezo hachina kuzviziva. Akaziva ndemwari. Mwari ndokubva vaziva futi decision yatorwa namambo kuti ari kutotuma vanhu kunobvunzira. Yeti inini Mwari mupenyu ndiripo. Saka Elijah chiaijeka vanhu. Kureva kuti mambo chinhu chaaifanirwa kuita, paakaona nhumwe dzaatumwa dzadzoka, aifanirwa kudzituma kundoshedza Elijah munhu waMwari. Nyangwe akazozviita izvozvo, but aifanirwa kuita, aifanirwa kuva humble enough kuti naiye waigona kuchema kuna Mwari, nekuda kwekuti zvanga zvaapachena kuti Mwari wekwaIsraeri vazviziva kuti ndakuvara. Mwari wekwaIsraeri vari kuziva situation yangu ndisati ndavaudza. Iye ndokubva aramba akadaro kusvika chirwere ichi chakamuuraya. So mambo chakamuuraya wrong decision. Kwete kuti chirwere ichi chakamuuraya. Zvanzi hausi kuzobva panhoo yako nekuda kwekuti wabvunzira umwe Mwari, sekunge kwaIsraeri hakuna Mwari. Decision iyoyo ndo yakava a death trap to the king Ahazia. So there are times yekuti dambudziko rawasangana naro ridiki Mwari vanorigona, but decision yawameka in that situation dzimwe nguva ndeyekuti hausi kutsvaka Mwari, une vanhu vauri kutsvaka.
pane nguva yekuti munhu unotanga amhanya kune vanhu vaanotrasta nekuziva. Vanhu ivavo vakatsika then ozopfugama kuti Mwari ndiwanirewo nyasha. Yet the decision inofanirwa kuitwa in every situation is to seek the counsel of the Lord, is to seek the wisdom of the Lord, is to seek the grace and the hand of the Lord upon your situation. Whether Mwari vachashandisa vanhu kana kutuma vanhu kuti vakubatsire, but nyaya iripo ndeyekuti pawapinda musituation usatange wafunga vanhu, tanga wafunga Mwari, nokuti naivo vanhu vanogona kutumwa naMwari muupenyu hwako. People hear me very well. Tine masituations atinosangana nawo, tomeka madecisions ekuti kana izvandiwira ndogona kufonera nhingi, kana izvandiwira ndogona kubata nhingi. Those are traps dzinogona kuita kuti munhu arambe ari musituation iyo aregere kuibuda, nekuda kwekuti our God is a jealous God. Pese paunopinda mudambudziko Mwari vanotozviona, vanozviziva, but is a prayer answering God. Kureva kuti mambo paakangoita a wrong decision, Mwari vakabva vati kuna Elijah, chena unotaurira vatumwa kuti you will not recover. Hazvina kunzi mambo hamusi kuzorecover nekuti chirwere chakakura. Mambo hamusi kuzorecover nekuti mukurwara kwamaita a wrong decision. Maita pfungwa isiyo yekuda kutsvaka help kuna Mwari asiriye, muchirega Mwari wekwaIsraeri. So the God of Ekron chaingova chivezwa. But mumazuva edu now, since he is the same God yesterday, today and forever, muchaona kuti madecisions atinoita kana tiri masituation anogona kuva a death trap yekuti tiregere kubuda masituations iwayo, especially kuva nemind yekuti kana zvadai ndinonanga kwanhingi, kana zvadai ndichaita so, kana zvadai ndichatsvaka nhingi, kana zvadai kuna nhingi wandichara anovimbwa naye nedecision yafanirwa kuita every situation ndiMwari. Ivo Mwari pachavo ndo vakatuma Elijah kuti asangane nevatumwa ava. Zvoreva kuti Mwari ndiye une simba pamusoro pevanhu vaanogona kutuma muupenyu hwako. The God of Ekron haana vanhu vaakatuma. Ipicture yekuti nenyaya yacho haana kunge aiziva, but Mwari wekwaIsraeri nyaya yaakaiziva. Ndokubva ati Elijah, chisangana nevanhu ava panzira, uvape message yekuti mambo havasi kuzopora. So chiri kuuraya mambo chii? Kuva nepfungwa yekutrusta zvinhu zvisiri Mwari. So tiri mumazuva ekuti sometimes tine zvatinotrusta kana tine vatinovimba nawo mune mamwe situations akatiwira. But nyaya hombe ndeyekuti decision ingafadze Mwari ndeyekuti in every matter you seek God first. Kana kuri kuchema, chema kuna Mwari. Kana kuri kuchema, taakuchema kuna Mwari. Kana tachema kuna Mwari tinoziva Mwari wedu ari Mwari akatendeka, Mwari akarongeka. Kana paine vanhu vanogona kuita bailout, vaIsraeri vakachema kuna Mwari vari muEgypt. Mwari vakataura naMozisi vakati, ndanzwa kuchema kwevana veIsraeri, ndikarangarira sungano yandakaita naAbhurahama. Chienda, go down and rescue my people from bondage. Kureva kuti Moses ari kutumwa nokuti Mwari vanzwa kuchema kwevana veIsraeri. Kureva kuti vana veIsraeri havana kunge vachema kuna Moses, vakachema kuna Mwari. Mwari ndokubva vatuma Moses to bail them out of that situation. Hama dzangu, hakuna chinofadza Mwari sokuti in every matter you put God first. Hakuna chinofadza denga sokuti in every situation you trust the Lord first. Ungangodaro une vanhu, for example, anachiremba vako vaunovimba nawo kuti maspecialist vanogona. Ungangodaro une maadvisor ane wisdom, ane uchenjeri aunogona kuimba nawo kuti masituations aya vanogona. But tisati taenda nekuti nzwaika, ukaenda kune munhu waunotrasta kuti ane much wisdom, anogona kukubatsira in a certain situation nekukupa mazwi euchenjeri. Mwari vanogona kubvuta uchenjeri kubva mumunhu iyeye. So kuti munhu iyeye agone kupiwa uchenjeri naMwari akubatsire, we must put God first. Even kuvimba nesimba rako, kuvimba neuchenjeri hwako kunogona kusafadza denga.
to an extent yekuti simba rauri kuvimba naro neuchenjero rauri kuvimba nawo zvakabva kuna Mwari, but kana wakuzembera pazviri izvozvo zvinobviswa. So there are times yekuti the one fighting us is no longer the devil, but we forget to put God first. Aasi ese ma situation aunoti panapa ndikurwiswa na Satan. Kune ma situations ekuti God himself will fight you. Murikuona mu situation iyi hatisi chirwere chiri kuuraya mambo or the god of Ekron ari kukesa mambo haaziya kuti mambo uyu afe, but iwo Mwari pachawo ndovati munhu uyu haasi kuzorarama nekuda kwekuti kwandiri ndiri plan B. Plan A first strategy yake kuda kutsvaka the god of Ekron. So hazvina kuitira Mwari zvakanaka. Zvino isi tiri vana vaAbhurahamu nekutenda chatinoziva kuti upoteri nekutiziro hwedu huri muna Kristu Jesu. Zita raJehovha inhoo, vakarurama vanotizira kwariri. The name of the Lord is a strong tower, the righteous runneth unto it. Baba rinoti wakatukwa munhu unozembera panjere dzake, wakatukwa munhu unovimba nemunhu. Zvoreva kuti in every matter chichafadza Mwari ndechekuti hausi kuzembera pauchenjeri hwako, hausi kuzembera pabeauty yauinayo, hausi kuzembera pakugona kwako, but wakazembera panyasha dzake. You put God first in every matter and it will please God. And when you please God, he will take you out of that situation. Mambo Ahaziya vakadona vachifamba pamusoro pemba yavo. Upenyu hwomwe munhu nhasi hunogona kudona nekuda kwekuti pamusoro pake pane pfungwa yekuti kune vanhu vaakatrusta, kune zvaanovimba nazvo, zvekuti izvozvo kana zvazoramba zvanetsa munhu ndopaanozoita switch to prayer or to seek the face of Lord. But the truth of the matter is, mukumeka a decision imomo Mwari vanoona, Mwari vanoziva, Mwari vanonzwa. It reminds me kubhuku raActs chapter 8. Muranda waKandase paaiverenga Bible achibva kuJerusarema kuchechi, Mwari vakatuma Philip to help this man out. Nekuda kwekuti nyangwe murume aiverenga asiri kunyatsorinzwa, Mwari vakaona shungu dzake kuti ari kuverenga Bible asi kurinzwa, he needs some help. Haana kubvira aita prayer the Ethiopian eunuch kuti Father, I need help for the interpretation of the scriptures. He was just reading, but Mwari ndokubva vaverenga pfungwa yake kuti munhu ane shungu but haasi kuzvinzwisisa kana kuzvinzwa. And Philip was sent to the Ethiopian eunuch. So decision yako, plan yako muupenyu, it's God first. No matter nyaya yacho ukaitarisa unaona sekunge yakareruka. There are times yekuti tinojaja zvinhu kuti i situation I can do it. Situation Mwari vakanipa uchenjeri, Mwari vakanipa ma connections, I can handle this matter. But at the end of the day, you'll be surprised or you'll be shocked kuti with all those connections zvinhu zvinosvika pakuramba. But zvinhu zvawaitora light and so easy. I don't know whom I'm talking to, but ndine ma situations as for me, ndine ma situations andakasangana nawo andakati because I know this guy, because I know this man, so it's easy. And the shock of the day, zvinizvo zvandakati zviri easy because ndinoziva ningi naningi hazvina kuzofamba. Ndopa ndiri kuona scripture now, there are times yekuti God is the one who will fight you pakuti uri kutrusta nekuisa vamwe vanhu pamberi, yeti vanhu ivavo kuti uvazive ndiMwari, vanhu ivavo kuti vave connected to you ndiMwari, but waakusvika pakuti Mwari wacho akure, vanhu ivavo ndo vaapedyo newe, zvekuti ukava nesituation you talk to them, you run to them, you trust them more than trusting the Lord who brought such people into the circles of your life. Makatabushataka. Nyaya inondidzorera kunguva yevana veIsraeri pavanga vabuda muEgypt vachienda kuKenani. Vakasvika pakuti Aaron akavagadzirira Mwari chivezwa, a golden calf. Moses ari mugomo akaburuka kubva mugomo. Moses akadzika kubva mugomo akasvika pachinamatwa chivezwa, pachinamatwa chimwe chimwari chagadzirwa naAaron.
Mwari hazvina kuvaitira zvakanaka. Mwari hazvina kuvaitira zvakanaka. Nyaya iyo yakarwadza Mwari kusvika palevel. Maybe I need to read the scripture as well. Vanhu vakanamata chivezwa vari munzira, vanhu vakanamata chivezwa vari murodi. Vanonokerwa. Moses aenda mugomo kunonamata, asi vanhu vakanzwa kunonokerwa ndokubva vatanga kunamata chivezwa. Mwari vakatsamwa nadzo vakasafara. Sei pagadzirwa a golden calf? Decision yakaitwa nevanhu kuti naye Aaron tarisa, Moses wanonoka, isi tiri kuda kunamata. Aaron akati hazvinetse, chindipai mabracelets nemaearrings enyu so that I can make a god for you. Aaron ndokubva agadzirira vanhu Mwari. Vanhu vagadzira Mwari wavo nekuda kuti decision yavaita. Moses akaburuka mugomo akasvika vanhu vachinamata. Moses akasvika vanhu vachinamata chivezwa nekuda kwekuti vanhu vakaita a decision yekuti Aaron, look, Moses anonoka, saka zvakanaka kuti isusu pano tinamate chimwari chaungatigadzirira. Then he made a golden calf. Chimombe chakagadzirwa ichocho hachina kuitira Mwari zvakanaka. But ndoda kuti uone kuti chimombe chakagadzirwa nei? Nema-rings, ma-bracelets, ma-earrings. But Bible wrote a golden calf was made. Aaron, zvinhu zvaari kugadzirisa chimwari ichi blessing, iropafadzo yavaka when they plunder Egypt, pavakatora Mwari awawanira favor, vakabuda muEgypt with substance, with silver and gold. So izvozvo zvavakapiwa naMwari as a blessing ndo zvakaita kuti vatange kunamata chimombe chagadzirwa from the result ye blessing. Ndiri kuti kudi, ndiri kuti vakasudurutsa the blesser, vakatanga kunamata the blessing. Who blessed them to come out with gold? Who blessed them to come out with silver? Who blessed them to come out with substance from Egypt? God blessed them. But vamugwenga vanoti Mwari wako Aaron, Mwari wa Moses ari kunonoka, tigadzirire Mwari watinganamata. Ndokubva pagadzirwa Mwari, kubva pama-bracelets, kubva pama-earrings. Zvoreva kuti izvozvo zvavakapiwa muEgypt naMwari as a blessing ndo zvakapedzisira chava chimwari chavakunamata, kuti vakasudurutsa the blesser, vakasara vakunamata the blessing, and God was angry. Mwari havana kufara nazvo. Ukaverenga nyaya yacho fedha uchaona kuti pakafa vanhu vazhinji nokuti Mwari vakatsamwa. Mwari havana kufara nazvo. Inyaya yekuti vakameka a decision. Ipfungwa yavakangoitawo vari mudesert place, ikapedzisira yapfungwa yakaipa. Mwari akasafara navo, vazhinji vakafa in that place. People of God, hear me very well. Tine madecisions atinogona kuita ekuti tinopedzera tasudurutsa the blesser, tosara takutrusta the blessing. Yekuti maybe God connected you to certain people in life, but at the end of the day Mwari wacho atokure, ukangoita a problem, ukangoita a challenge, those are the first people you can talk to. Yet you must talk to God. Mwari akakunzira vanhu ndiye anofanirwa kuramba ari pedyo newe. Why? Nokuti ukabvisa Mwari wacho ukasara nevanhu ivavo, vanhu ivavo vanosvika pakufesa ma-challenges, kwete nekuti vane zvavari kutadza, but nekuda kwekuti our God is a jealous God. The God of Ekron was not aware kuti mambo uyu ari kufa nekuda kwekuti ane zvaaida kubvunza kubva kwandiri. Zvoreva kuti Mwari pachavo vanopedzisira vaona kuti pano ndinenge ndaakuita makwikwi yekuti munhu uyu aimbondida achindinamata, ndikamuwanira favor, ndikamuconnecta to certain people in life, but vanhu ivavo ndo vatoo Mwari wake to a level yekuti most of his time pese paafesa challenge is not bothered to pray anymore, but akungoenda pa-phone call, what I've got this challenge. So at the end of the day, those people vanopedzisira vane a challenge, maybe in their businesses, whether in their lives, kwete nokuti vari kutadzira Mwari, but nekuda kwekuti vasvika panzvimbo yekuti vatova Mwari mulife yemwe munhu. Saka inopedzisira ya the battle
of the gods. The battle of the gods. Munhu arikuda kubvunza chimwari chinonzi cheEkron chivezwa Beelzebub. But mwari chaiyo ndokuona kuti kuruda kuendwa kusiriko. Saka munhu ngaachifa. So chiri kuuraya mambo Ahazia wrong decision. Akukanganwa nekusiya mwari. Akuda kubvunza chivezwa. Akuda kutsvaka mwari asiriye. Asi mwari chaiwo variko. Izvozvo hazvina kufadza mwari. Saka Elijah akatumwa kuti enda nomutaurira kuti haasi kuzorarama, achafa. Saka ndazviona kuti mambo uyu haana kuurawa nekuti wakarwara kana kuti akakuwara, but akaurawa nekuda kwekuti akava a poor decision. Although anga ari mudambudziko, but wakava nepfungwa isina kunaka. He had a poor decision muchallenge yanga inayo. So there are times yekuti we face challenges, but tinofunga ani kana tiri mudambudziko iroro. There are times yekuti we face challenges, and machallenges iwayo mwari anogona kumapedza, but hepano pane nyaya ndepekuti zvatinofunga tiri mudambudziko zvinomira as prayer as well. Remember, mambo uyu haana kuita prayer, haana kunamata. Mambo uyu akangofunga, akangomeka a decision kuti aiwa ndaakutsvaka kuporeswa kana kuti kuponeswa kubva kuno umwe mambo, kubva kuno umwe mwari. Izvo zvakaita kuti afe, zvakaita kuti aregere kurarama. He made a poor decision when he was in a challenge. Kune zvaakada kuswederetsa padhuze naye, kune kwaakada kutsvaka ruzivo nekubatsirwa, mwari chaiwo vakasafara nazvo, mambo uyu akasvika pakufa. So unofungei muupenyu hwako kana wasangana nedambudziko? Chinotanga kufungwa chii? Hazvina kuipa kuti munhu ane madoctors, hazvina kuipa kuti munhu ane mabusiness people are connected to him anogona kumubatsira in certain areas. But chakaipa ndechekuti ivavo vakava the first ones. Munhu uyu unotoziva kuti kuna mwari kwaIsraeri, but mwari wokwaIsraeri atoiswa paplan B. Ari kufunga the god of Ekron, Beelzebub, and God was not happy. So mumazuva atiri kurarama tine zvatinogona kuunza pedyo nesu, zvatinomhanyira kwazviri kana tadonha pamusoro pemba kana takuwara. Samambo Ahazia adonha pamusoro pemba yake wakuwara. Chakatanga kuuya mupfungwa make haasi mwari wokwaIsraeri. Asi mwari wokwaIsraeri vaiona, vaiziva situation yake, vari kuiziva, simba rekuti vamuporese vanaro. But dambudziko nderekuti murume uyu angofungawo kuti aiwa rega nditsvake kuziva, nditsvake chiprofita. We are living in such days, mumazuva ekuti a lot of us pane kutsvaka mwari wemuprofita tinotsvaka muprofita wacho. Vaprofita takavapiwa naMwari, but tinosvika panguva yekuti munhu haasisina connection naMwari, munhu haasina nguva yekunyengetera, but pfungwa yake ndeyekuti I'll just call my prophet and he will tell me something. Hongu vaprofita vakadanwa naMwari, but hepano pane nyaya ndepekuti muprofita akava close to you and the God of the prophet is far from you. It's a death trap into your life. Can I tell you something? Prophets, they prophesy in parts. I'll show you a scripture. The Shunammite woman mwana wake paakafa akaronga rwendo akananga kuna Elisha. Elisha akatuma Gehazi kuti enda unobvunza kuti kwakanaka here. Why? Nekuti the Lord has hidden it from me. Elisha pachake, a great prophet of God, was humble enough to admit kuti pa situation yemukadzi weShunemi iwe uchienda unobvunza because the Lord has hidden her situation to me. Prophet vakatobvunza mukadzi wemuShunemi kuti kwakanaka here. Kuda kuti prophets, they prophesy in parts. So in a certain situation, Mwari vanogona kuvanzira muprofita wako,
but pamberi pawo pasina chakavanzika. So there are times that God can reveal things to you zvisina kubvira zvaonekwa naprofeti. Very possible. Dongi ndo rakaona kuti kumberi kune mutumwa. Prophet Balaki vakagara pamusoro pedongi, but haana kuziva kuti kumberi kwakamira sei. Mwari vakavhura meso redongi rakagarwa naprofeti, ndo dongi rakaona mutumwa akamira kumberi. So wese wawaisa close kuti pangoita situation, I'll call this one, I'll talk to this one. Izvo zvinogona kusafadza Mwari. Nekuda kwekuti zvakanaka kuti Mwari vakutumire vanhu muupenyu than kuti utruste vanhu muupenyu hwako. Maybe pa assignment iyo yauri kuda kuti igadziriswe, they are not sent by God into your life. What's your decision? Kana uri musituation yakaoma, waunotanga kufunga ndiani? I know in life tine vanhu vari close to us, tine relatives, tine vanhu vatine navo kuchurch, tine pastors, tine prophets. But I have to challenge this mind. Pese pas pinda musituation, anofanirwa kutanga kufungwa ndiye Mwari wacho. Why? Nokuti kana vanhu vari pedyo nesu, vari so helpful muupenyu hwedu, zviri pachena kuti vakaunzwa naMwari. Saka hazvichaita kuti vanhu ivavo vave close to us than Mwari wacho akavaunza kwatiri. Mwari haafanirwa kuva pa number 2. That's why pa issue pamuchato wepakana chakaita kuti Jesu ataure kuti my time is not yet, yanga isiri nyaya yetime, but yanga ya revelation yekuti in this time ini ndiri present pamuchato pano, but muri kunditreata is just a guest are invited, yet there is somebody ari kunzi master of ceremony. So if there is somebody wamuri kuti master in this time when I am present, then my time is not yet. Why? Because inini Jesu wacho I'm the master, ari pamusoro pe the master of the ceremony pamuchato wepakana. So kana mauya kwandiri mune zvamuri kuda kwandiri, check protocol dzenyu kuti mune munhu atori pamusoro pangu yeti maakuda help kwandiri, pane wamuri kutoti the master of ceremony, kureva kuti kune munhu anga trust apiwa a better position than Jesus. Makatabo sataka yadabosha mentakala ndoroboshia taka. Manera nhasi toda kuchallenge mwe munhu, manera nhasi toda tina mate kuna Mwari. Mwari vakati connecta kuvanhu, Mwari vakativhura meso vakatipa uchenjeri, but nyaya hombe ndeyekuti Mwari pamusoro pazvose. Ndingave ndine uchenjeri, ndingave ndine zvandinoziva, ndingave ndiri muposition inoremekedzwa kwazvo, but wakaita kuti ndiwe muposition iyo ndiye Mwari. So handisi kuzova ne-strategy yekuti ndine zvandichatanga nazvo besides God, but muupenyu hwako manera nhasi ndio tofanira kuva nedecision yekuti Mwari pamberi pazvose. Hakuna chinhu chinonyangadza Mwari chekuti une vanhu vawakaisa pamberi Mwari kumashure. Hakuna chinonyangadza Mwari kuti une zvinhu zvaunotrasta zvekuti unotanga neizvozvo zvikazoramba wozoita resort to prayer. Our God is a jealous God. So we need to put God first in every situation, in every matter. Why? Nekuda kwekuti dzimwe nguva chichaita kuti zviregere kufamba, hazvireva kuti zvinhu izvi wanga usingagone kuzvigona kana kuti zvaigona kuendeka, but nyaya ndeyekuti wakaisa Mwari paplan B, ukasaisa Mwari pamusoro pazvose. So mambo Ahazia chakonzera dambudziko muupenyu hwake kuti asvike pakufa, une kwaari kuda kutsvaka ruzivo, iko kuina Mwari unoziva zvese. Kune kwaari kuda kutsvaka ruzivo, iko kuina Mwari unoziva zvese. Elijah waigona kutumwa neshoko naMwari kuti ataure healing muupenyu wamambo Ahazia, but kutaridza kuti nyaya yakanyangadza denga, yakanyangadza Mwari zvakanyanya. Even Elijah, the prophet of God, akapiwa a message iri negative, akapiwa a death announcement kuti enda unomuudza
kuti you will not recover. Hausi kuzorecover. Nekuda kwekuti decision yawaita mukurwara kwako iyoyo haina kuitira Mwari zvakanaka. Akadecide kudi mambo aAsia kutsvaka kurecover, kutsvaka help, kutsvaka information kubva kune chivezwa, kubva kuna Mwari asiri. Toda tinamate manheru anhasi. Mutsvene Mwari wenyasha wakatendeka, Mwari wamasimba ose. Tiri kunamata Baba kuti imi ndimi musoro uye ndimi mukuru pamusoro pazvose. Mukurema, mukupfava nemukuoma kwazvo munoramba muri Mwari pamusoro pavanhu vose, pamusoro pezvinhu zvose. Hakuna wandingavimbe naye kana wandingape utiziro hwangu kwaari kunze kwenyu imi Mwari makatendeka. Imi ndimi munotipa upenyu, ndimi munotirwira, munotichengeta nekutigonesa in every situation. Nyangwe nevanhu vamakatikonekta kwavari Mwari, nyangwe nana chiremba vanotirapa kana tarwara, imi ndimi munoporesa, imi ndimi munopa utano. Tiri kunamata nekukupai mbiri Jehovha mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha wamasimba ose. Nyangwe tine maadvisor muupenyu, asi imi ndimi makavapa uchenjeri ihwo. Tinouya kwamuri Baba, tinouya kwamuri mutsvene. Handina umwe utiziro, handina kumwe kwandichaenda, hakuna kumwe kwandichatsvaka help. Ndinoramba ndichidzoka kwamuri nokuti imi ndimi muvambi nemukwanisi, author and finisher of our faith. Father, we glorify your name. We give you praise, we give you honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Mwari wenyasha akuchengetei hama dzangu. Mwari werugare akugonesei, Mwari wenyasha akurwirei. So happy to see you online. May the good Lord protect you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha dziwanzwe mumabasa enyu, nyasha dziwanzwe mune zvamunoronga nekuita. Tiregere kuisa Mwari a substitute, but Mwari vave pamusoro pazvose. Chezvinotaura shoko raMwari kuti in the beginning God must be the author and finisher in every situation yeupenyu hwedu. Tiregere kuti kana zvaoma kwatinotrasta nekuzodii tozodzoka tichiti Mwari tirangarirei, but toda kuti titange naMwari. Baba, nyangwe chinhu chikaita sekunge chakapfava pamberi peuso hwangu, asi mukupfava kwacho I still need your grace. Ndakupa example ndikati ndakambosaka neimwe situation yandakato-underrate ndikaitarisira pasi ndikati in this situation I'll just talk to so and so and we can solve this challenge. But pandakataura nevanhu vandaifungidzira kuti ndikataura navo zvinoita, vakati no, we cannot handle this. Vakandidisappointa. Ndo pandakadzoka back to prayer now, ndikanamata. So handina kuziva kuti chiri kundifighta nawo, chakandifighta kuti zvinhu zviregere kuita chii. Inewo yekuti kwandakatanga nako, kwandaitrasta, uye nekutarisa kwandakaita situation, ndakati situation idiki. Ningi naningi ndikataura nawo, they can handle this matter. Vakambondibatsira pane imwe situation hombe. Gamba kuti vanhu vagone kukubatsira muupenyu ndiMwari. Vanhu vave pedyo newo muupenyu ndiMwari. But dambudziko rinozouya pakuti vanhu vachava too close to you, Mwari ovakure. I always joke this way. Kuti let's say washanya kumba kwevanhu, wabikirwa tea, wapedza kunwa tea. Hazvingaite kuti utende kana teapot. Tava teapot maita yenyu hati yanga yakanaka. Teapot ivessel, mudziyo wabikirwa. Anotendwa ndiye akatenga sugar, ndiye akatenga masamba. Zvoda kuti anotendwa ndiye akubikira tea, kwete mauya netea. Teapot kutendwa kwayo ichangogezwa, igara yakachena. But nyaya hombe ndeye kutenda abika tea. Nechikonzero chekuti akakunzwa uchimuignore, uchinotenda teapot. Next time ukashanya anongokupa teapot iyoyo. Mopedzerana iwe neteapot yako kuti mashuga muchaiwana kuti masamba anowanika kupi. Uchazozviona kuti teapot haisiriyo yakatsvaka masamba neshuga, but is the owner of that house anga akuinvita. So that's a picture iri muna Mwari kuti hakuna chingabhoye Mwari kuti you now rely nemumwe munhu akapiwa uchenjeri naMwari, usingarely naMwari wacho akamupa uchenjeri. Kuda kuti Mwari ndo anofanirwa kuva close to you than any man. Muri kuona here kuti kana ari Eve chaiye asati aona Adamu akatanga aona Mwari. Kana ari Adamu wacho akatanga azivana naMwari, ane ukama naMwari. Kusvika Mwari vakati it is not good for a man to be alone. Kureva kuti Mwari nemunhu vaiyanana vachionana.
So Adam akatanga azivana naMwari akazova nemunhu waanoti Eve. Eve wacho paakasikwa naMwari, God took Eve to Adam. Zvorati Eve waakatanga kuziva nekuona ndiMwari. So pane nyaya dzese, pamunhu wese wauchaona, pamunhu wese wauchaziva, pane vese vachamira newe, pane vese vaucharonga newe, zvinhu zvinoendeka muupenyu, unofanira kungoziva kuti chakatanga ndiMwari akaona situation yangu kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega, Mwari ndokuzondiunzira munhu. Munhu wacho achiuya kwandiri haana kungouya nekuti ndine situation, but akauya nekuda kuti Mwari vada kuti Adam ave naEve. Mwari vada kuti Eve ave naAdam. So picture eyo ndeyekuti no matter munhu uyu ndiye wauri kuda, ndiye anogona kukubatsira, ndiye anogona kukudii, but first things first, to seek the hand and the blessing of the Lord. Tiregere kuzofaitwa naMwari wacho. Is a jealous God. Kuti sei maakuvimbana pachenyu, musisavimbe neni. Ndinotenda Mwari, hama dzangu, regai namate. Father, we thank you for your grace and your favor. Muchene wakatendeka, Mwari wenyasha wakarurama. Ndinonamata noupenyu vana venyu. Imi pamusoro pazvose. Ndimi utiziro wedu, ndimi mupuwo upenyu.